So many misunderstandings, so many disrespectings. My heart is beating for you. My heart and soul is for you. My love for you speaks volumes. Girl, you are mine, I'm yours too. I cannot live without you. You cannot live without me. So many misunderstandings, so many disrespecting. My heart is beating for you. My heart and soul is for you. My love for you speaks volumes. Amana, so basically what's going to be happening today is we're going to Avondale. I'm going to collect some stuff, like I said, when someone who is special, you understand? I'm talking about something special, which I don't know collect of Avondale. So make sure you stay tuned, wait till the end, then subscribe, let's go, let's get it. What's happening is crazy. When I try to the phone. So na store na andizonzo nditsere ku airport kwa cheneko. So na mcheta Uber ndine ku airport kwa cheneko. Yeah. Paka shuttle. Let's go. Let's see what's going on. Amana kamadi. So that was the driver in drive kuti auye pa pananzo pachi. That was the driver auye pa engine garage apa. Pa engine. Ndopasinganize ndopari easy. Nice. Ndamubvunza kuti papi. Then yanga chinduza zvoti ari pana kona murundu pana angwa. Saka iwe ungazisiye izvozvo. Saka uya pandoziya pa engine garage. So yeah, I'm waiting for him here. And he's showing what he's 1 minute away. So yeah, let's go to the airport. It's my first time to go to Zimbabwe International Airport. And yeah, abafoni yanga kupera moto. I don't know if I'm gonna keep on vlogging for you guys, but and then I will do the unboxing also. So yeah, make sure you stay tuned. Thank you. Kwanza tusama singa haya manje.
kwanza tusema masinga haya. So now tabaya padeni. Yo, look at that market. So now tabaya padeni man. I will show you can unbox this thing. I'm gonna unbox this thing with you. You understand? And show you how does it works. So you guys make sure you stay tuned. You want to reach the end. You like, comment, you share, you subscribe. Unfortunately for now it's not motor, so yeah, I can't keep on showing you content. I'm gonna show you unboxing only. So yeah, make sure you stay tuned. Let's go, let's get it. So yeah, man, Madi, it's another day, another Zola. The weather is not nice as you can see. And double Zola airtime. But actually, it was a paper pedava. I don't see Gavanapa. Go potera passages. So I'm gonna show you. So Daga to me, Ragubaku. Closed, as you can see. I think maybe it's because of our Easter run out. That's what actually I gotta say. Anyways, man, called to now, so let me try to walk as fast as I can. You understand? It's another day, another dollar. And yeah, we're chilling, man. Stay tuned. Guys, when I saw it, my bro was cooking rice. So I can't go over stove. And then a piece of rice. So guys, this is advising when you cook a piece of rice. You know, just slice it chingo or kanda padenga so. Then you kanda padenga. Unovavhara so. Steam enenge chirova ndika. And then wema wese unofemwa ne rice iroro. Wozovhura time orasa kuchingo. Wema wese unenge waperemo. Do advising when ndakupai sa chef wenyu maiziya. So yeah. Amino kwa endo go and then ndakonzwa rice chinwandro kudainimo. Then ranga chipiswa rim kitchen momo. So yeah guys, try this kana kwa pizza rice. Just to put ingredients on the tower, slice the chingwa padenga, and then yeah, wema weso no mezi kwenye chingwa yo. Manga ntanzi kana kusa lemon. I'm not sure about that, but yeah, chingwa, chururu chingwa kawani. Right, abana. I'm tired of pretending. Ndrambo funza. What's so special about musangano zvekuchechi? Iwe unozoti uchidana nemusikana wekuzayo jaso kana weku 7th day kunyanya newe ku FM. Mudiro anta zvimusangano zvekuma Easter zvimusangano zvinongoitwa kwa chechi zvima youth guys. Something fish up. But it's something suspicious. Up. No man, kunopawo mari, kupo kana chibagi. Kana mbeu kana fertilizers. Tiendewo. Yeah. What I know is clip rory, video rory, 2 clips, 2 days or 3 days. So man and asoro gardening bana. Akumana akura gardening. So guys, bana batrawo project kekuisa manyumba. Mu garden redu. Do ka project kada kuitika bana. Amino manyowa ichi wetsa ma. Ndechi manyowa. Arudi ndechi akadhotwa nechi. Yemombe. Arubva kumanyowa yemombe. Mara. Kupi? Sero. Mara no mara. Ntomokita. Sawa na utonotsama machina yemombe kumamisha kuti watozitengesa patonasi. So guys, ndoma ma business ari kuitwa around kuZimbabwe. Vanhu vakumirira mombe dzodhota kana dzadhota vonhonga maningi nachona vachitengesa patonasi. So panapa tozama kuti shizha redu riri utano chaiwo. You understand? Ndogati varora panapa. Ede kuri kunaya zvekudaro. As you can see, the soil is wet all over. And yeah, that's what happening here. As you can see. So guys, that's what we are doing today. And yeah, maybe I will keep on showing you about the zviripo, but that's those zviripo. Zvaurokanda ma seeds momo. And tataka manhungirwa ndekuradza. Anonzi machi. They call them masakas. Tataka makande bada. Panapa. As you can see. Men ndek seed ko. Irepi. So tataka manhungirwa muno mandika. Nesari ngarwa muno. Saka takasitanga kudzura. Tadasiya mavheji munomu. Vachikarurirwa chiswa munomu. As you can see. Saka chikarurwa kaiswa garden rori. Negarden iri. So aminotanisika manyowa iri magarden madiki. So yeah. Ngeti kupusha zorango, unozora kuti. Okay. So ngeti mbobaya kuno. Ndekupi? Iyo wasuziya warubva. Atatengira manyowa, unopasvika.
Wasvika papepe. Uchikuzodeso. Chadarika mudzimba. Sekeza takunozorora ngoro atatekesa manyowa. Amene watenga manyowa achona kupi. Manyowa emombe business atorwa nevanhu ka. Imwe source of income. Kumira mombe dzinodhota pazvinonondikira papakutonhonga mitoti yachona mishikana mbaketi. Svika mazadza rori. Kana matanga muchinofoshora manyowa emombe aya. It's another business weitwa nevanhu muno muZimbabwe and they're making a lot of money. Ngoro maitenga mari. Unoziva? Ngoro yemanyowa maitenga mari. Mabhaketsi mari mabhaketsi. $2 mabhaketsi. So guys, imagine ngoro yemombe inozara inopinda mabhaketsi mangana chibage. Ngoro yemombe yekumushaya. Mabhaketsi? Chibage. Kufunga kwako. Kana lese mabhaketsi emanyowa kufunga kwako. Mamukase. Tamuka. Kuchinzi Unezwe kama rodzi kwatogara. Ukwenda ara nandine kunogwina. Unezwe kama rodzi kwatinogara bwezi. Imagine those who tazotenga mota. Mukona chofamba netsoka. Nyema rodzi ndi utazotenga mota. Akuna marodzi no. Nyangodona kana ku special occasion mota chine inosvika itenge yezifi yadosirwa. But yeah guys, I think this is my last week ndiri kuno. Kweza sari matesi manganopere 10 days andika. Today it's 20 and I think maybe gonna kusvika 29 30 31 iko kunenge na 1. Ndio pachatanga kurwa process rekura move out sare. This used to be our field. Ukona panapa tisaka parima, tisaka patimbinura pane sango pesa. Uyo ngori munda wedu wese unoyo. Ndeta takafrano nevamwe ngari uko but ngori munda wedu wese. Panapa paitika zitsangadzi zvinonetsa kusakura zvikere vanhu. Baba. Ngori munda wedu tisaka kugura munda wese uyo but vanhu vachona vakazviya then vazovaka stand yavo. Yes, kwatiri kuno. So ngochitimo unopinda na 25 buckets. Okay. So kana muchipinda 25 buckets. Mungore mombe andika. Yeah. So zvichiroti kangeti matime anga rakaroka kaka. Guys, imagine une rori rakanzira nengoro. Tokoti kadiki kaka. Palese kana rori rako rotakura lese kana 50 buckets andika. Minimum karori kadiki. Kana kachakura 50 buckets koma azotsindira. Wazotsindira. Dzimuguru. Yawa dzeni green. Manyowa. Akapinda mabhaketsi mangani mungoro emombe 25. Saka karori kadiki kuchimidzi 50 anokwana. Guys, imagine you have unonzi karori kanopinda 50 man green manyowa andika and then uri kutengesa mangani 2 mabhaketsi uri matengesa $1 for 2. So unenge ne $25. Apane pasina profit though. But muno I think ri mafama nda zvimombe because pasasokera by tax pasasa. Pamba nemombe futi no crest nekubu. Ndo matora muraini muno. Wonopusha nengoro. So guys, imagine wangoona kune kuita zvochengetwa mombe. Mara muno unochengetwa mombe. Even nyango une kumusha kudhuze. Une rori hombe but even though une rori hombe. Andika zvoda une personal rori rako amenga anochita hiring amena I don't know. But une personal rori rako ungoenda kumusha papa. And then unorizadza obviously mazirori mazombe hombe majecha aya. Mazirori majecha aya pakunonora aya kana maybe tikati mari. Maybe usina kuti haya lesende rako so haya zvako. Lesende rako dakuradza business pachene kana ngokumbira munhu wekama kana zvafaniziro rawo better. Which means karori kadiki kana achipinda 50 buckets iroro unopinda kana 1000 mabuckets andika kana watakura 1000 mabuckets iwo uchitengesa 1 bucket 2 mabuckets per $1 zvichiroti kana wachimatengesa $1 per bucket ka ungone 1000 years kana utengesa $1 for 2 zvikiroti wane mangani wane 500 years. When a guy's business wobvisa 100 waisa kutransport chero kahaya rori kuenda nekudzoka tomboti 100 waisa kutransport free business risina kunohodha madhodho ingono manhonga chete mudanga. Imagine ukaita kana 10 marori unenge une mari unotenga mota ka. So there's another business kuti vanhu kunogwe vanhu vakuita zvechiyecha baba amene vanhu ne copyright but hapana copyright zvinondirowa because zvizvikuridzwe papo yazvo. So guys atirimo muno muzvima stands imo muno one pushira ndakarowa ndava pushira sister yangu unanombopusa doni zvechimhanya ichi ndozoita vanhu vachitengesa rodzichi vanhu vanotengesa mamati vachi ndozvinoitiswa mageti ezvi vanhu vanonge vachiti vhime yauya toerapo vhimu dolapo to vhime yauya uzopusha ino achipusa kuita sore atine shirema mnangaremerwa vhime yauya umwana chibatwa kana isu Cobra mjairo. Mune vanhu vanozoshiwa
vanotengesa mutsvairo wekobra, vanotengesa vhimu, vanotengesa manyowa, maice cream, mabhodhoro nemabhodhoro anga abatika rokwana chidesa. That's like So guys, this is really kamuno. abana vanenge na marodza. Wotenga kufambira mumunda mu. Like mugombo. Mumunda chemche. Zvisi kuitika pageto kana baba. Zvisi kuroveka baba. So guys, I beg you, thank you for watching the video to the end. Please make sure you like, comment, share, and subscribe to my channel. For more mukunena said, pane zvakawanda zvandichakupai. Zvekutenga mbeda. Chazoda kubaya ku area 8 man. Unonzwa area 8 so kunoita zvokuvezwa mbeda. Timboona kuti maprice kwakamira sei. And then timboona zviri worth it kutenga mushopu kana kutenga mu area 8. So make sure you stay tuned, you watch the video to the end, like, comment, share, and subscribe. More content to come. Unotenga furniture, kunoita move in, move out. House tour, what kurongedza room nembari zvakawanda zvinhu zvanotsvaka kuairport zvazvo I'm gonna show you muswanda kurongedza mbada kuti number because something chine zvekuita nekudesign number and stuff. Remember package inotsvaka kuairport pa first video, pa first clip video richitanga. I'm not gonna show you now. I'm gonna do unpackaging kana ndakwenda munyumba manyowani. But anyway, special thanks to that person who sent. It's anonymous. Is it anonymous or anonymous? Anonymous. Shout out to you. Anyways, guys, thank you for watching the video to the end. Business. Make sure you like, comment, share, and subscribe. Dango.